chokwadi ndakataura mashoko kuti ndichade murume nechikodzero chokuti nemurume wangu ndane 12 years ndichigara naye. Pa 12 years idzodzo ndogona kubvisa makore 2 kuti ndoya akandichengeta. Mamwe 10 years aya ndozvichengeta ndega. Ndane vana 3. Ndinoziva kuti vana vadya here, vaenda kuchikoro here. Ndine 2 vanoenda kuchikoro. Saka tiri pakugara tese kudara akazororwa kuakandituma shure mangu. Saka ine shungu ndiri munhu anoita zvekukorokoza. Ndakazosvika pakuti ndaigara ka1 room. Karumu kako kaiti kana yangu yekuna yakaibvinza yaitama murumu yandaigara yachienda kune imwe mukadzi kune rumu yakanaka. Saka ndakazosvika pakutenga zvidhina ndavaka 3 rooms dzangu kumunda. Munda kwedu nemurume wangu iyeyo. Saka chakazonyanya kundirwadza ndiri kumunda ikoko anga kutsvaka hwawa. Pese paamwira hwawa ayo yachita noise kumba. Dzimwe dzenguva aigona kutadza kuita noise ndakamunjenga ndakabuda ndakarara panze. Aigona kuzopwanya mawinde wardrobe kana kupwanya maplate wozobuda woenda kana kuti ndozopinda mumba ndoona munhu arara. Wachenda kuseni kumubvunza kuti ko naimi zvamaita maizviitirei? Hana mhinduro anotaura anogona kuti ndini ndakaita izvi. Ndiregererewo kubva nhasi handichamwe hwawa. Saka musi wokupedzisira kuti ndizokwire dare wakasvika futi mumba kwatanga kudaita noise. Saka ndakazononoka kubuda mumba mumwe. Tema ndikada ndibude mumba akabva azovhara dhoo. Kusvika takarowana zveshuwa akandikwadza zviso iri kusvika ndasumuka ndaenda kwaSabhuku. Kati ini ndauyawo nyaya yangu yanetsa. Haisi kumbogaza nachiti ichapera murume wangu ndozvaanondita seizvi. Anondita saka inini handichade. Sabhuku akati nyaya yenyu hazvitoti iperere pano. Mufanira kuenda kwaMambo Bushu ndokuchaperera nyaya yenyu kupi ikoko. Saka ndauyawo changamire kuti mundidzidzisewo kuti musha wangu kuti unotsomira chezvo chaizvo ndoitawo sei, asi musha wangu ndiri kuuda. Kunyanya kundishungudza ndichocho. Wangu weza mai. Yaraika. Azwaudara ndazvinzwa. Zvawakutaura wangu wani. Aisiro nyaya pamusoro. Zvawakutaura chikonzero. Chapa chakazoboti nyaya isvike kunoku. Azvizi zvese zviri izvo. Nyaya hombe dzakandika yakamukadzi. Ino mukadzi wangu kutema mita points akawandisa. Kuzosvika tisvire panguva ipi pamumisuru. Nyaya yakaitika nomudzimai vangu. Nomudzimai vangu pakaita nyaya yemasymptoms echipambi akaitika pamubamani pamedu. Tiri mubamedu ndakati mudzimai mwana wedu wokupedzisisa ano 4 years. Mudzimai mwana wedu zvaane 4 years taaka umwe chii mwana hadzina kuti tatenderana. Ndikazona mudzimai wangu akero nokumwa mapirizi. Apo mapirizi ashwanda. Ndakatora mapirizi ndobva namabhoila. Ndamabhoila mapirizi mukadzi wangu akabva anovhazvona. Ndobva anotenga mamwe mapirizi. But paanotenga mapirizi efamily planning akabva anotenga mapirizi osimbisa magaro nemapirizi emaapetito. Atenga mapirizi aya ndakazoaona ari pakati pehembe. Ndaona ari pakati pehembe. Ndokubva ndamubvunza adzimai inini zvandiri pamba ndakuti here magaro amadiki ndauda mahombe. Handiti kana kuti miri wamutete simba zvinzi no ngati ko aizvazvizvi ndakatauza mukoma wangu ndakaipa plani yekubhoilisa. Mukoma wangu haana kuuya. Chakonzera kuuraika ndichitara zviro zvokonza haana kuuya. Ndakatondipa plani hapana hazvinesi zvipi izvi zvosodai naye ende unobhoilisa mapirisi ende zvishoreka mabhoiliso asi tikakaenda mberi zvadaro pane mapirisi yekusimbisa miri nokusimbisa ndopandikutenda kuti ndo masymptoms akaita masymptoms echihure ende ndikatozobata nomashure ndopandikuenda kuti ndizosvike pamusuwo wamanje. Mudzimai vangu ndatakaona mufoni musina makosi madoubt course ndobva ndangoti pamwe mistake izuva rekutanga. Reti 2 ndobva ndaona futi musina madoubt course ndobva ndaseta call recorder mufoni momudzimai vangu
pandikati nini nifunga mani marekodha ndikasvika porekodha yakabvisiwa mudzimai akazomufonera achibva kubasa kwauta kokoro kuzvidoko ari pa 700 meters kuya kusvika pamba uri kupa kanini ndiri pahanzvadzi yangu inini anonzi amaikiri aiyosara wasvika kumba kore receive call yangu ini makamustorina receive call ese mamustorina musina ndopandikashaya ndikaseta futi anditi ndopandaseta futi ndopandikasiya zvikanase zvakadaro musi watikazonetsa kuti tizosvike kwasabu tizosvike kuno ndakasvika inini kuma4 chibva kubasa nine munyina wangu nomuzukuru wangu tine bhaiki ndasvika kumba kana topinda mumba ndobva ndatasadza ndakazonetsana panyaya yefoni ndakuda foni kuti ndichitsvage makore kodha angu bvarambira foni ndopatakawa zvakaitika ndekuti uyaivisa kuda foni inini zvivisa kuda kurambira ndichirambira chi foni nokuti mwatasa ndikamarika marika miri wangu izvozvizvo ndikatasara muhurumende ndangatasa pesa kukora kuti uyaivisa kuda foni saka paakavisa kuda foni chikazondipa kuti ndizitomurwe angakatosvika ndikazomupa henda mani akanga andibata kusasuka ndopakatoti ndinokona ndakaitasi ndakangomba heda kwani pakatisi akaitasi ndopakabvapera nyaya iri patakatotuka atakatotuka ndopakapera nyaya iri bavi kutuka paakaita pakabvira munhu akaakubata akayapamba achita ndasvika pamba akasvika watuka ikatogara pamusuwo ndakagara pamusuwo wachituka ndopakasvika anga asina kupfeka tikitubambaga akasvika asina kupfeka ndopati amandoni amekavhumba endemo ndasi pinde mumba munopfeka ini ndonasara patoti ashamari ishamari yangu shamari ndikutobva kubaizvizvi ndatozanazi nakuti vana vaakasi washinisa nokuti patainesana kuyaidedza ambuya vangu ambuya ega ndipa dhomba ambuya edhina saka vanhu vese vaita se vaizvinza adaro ndobva auya akazosumuka adzimai wangu nauyu nyakuaka uyoyo ndobva waenda pane rodhi iri pa about 50 meters kubva pamukomo ndopakasvika ambuya wakasvika wakamosvika ndikatogara pachirimu chivhiri chiri pamukomo wakatosvika noita se nokutondirowa wakandivashambe kutanga nechituri pakati naamai muri kundiroera kuti ndaramba kutongwa here nomwana ake tiri tu naambuya wangu ambuya ndobva vatisiya ndobva tanga kupopota mapopoto avangu ndokubva wasiduruka bva wadzokera kuti munda kuye 50 meters kwekwaenda ava nomunhu uyo pakasvika isina basi mama madhayo ndifoza akachinda foni kurasa Soro ichakamira yaakutaura kuti foni kuti izovhire foni seri kwefoni kwanga kuine $20 yakanga irimo madhayo ndifoza aizochichaitika musoro ichangamira inini foni yangu ndagara ndirotongodhirita mameseji everything ndrodhirita kuti ndizodhirite ava vakadzi 2 vakaenda mumashure mangu pavakadzi vava vese vandagara ndivati vona vakadzi vako vese vokuuya pamashure pangu zvinhu zvandiroshanda ini ndo anodya nasi unoyo nhamba 2 kuti azoyeni akapwanya zvinhu zveshoko ndakavarambidza kutaura nevakadzi vavo nokuti vagara vanondidisappointa vakadzi vacho saka ndimaiona mameseji foni mavo ndozvakazonditumo inini kuti ndidhirite foni yangu kuti zviwarwadze kuti vasvike pakuzondibvunza ndozvandaitozviitira izvozvo nyaya chete pandu pechimina ichocho kufamba musina kupfeka chamayana chomezeko kuti vakasvika vasina kupfeka ruve ndikumuda anogarisei zvakanaka mwana kalai kwanga muchinjiri kuti anati anzi murume ndikumuda mambo ndoda kuziva kuti ndagarawo sei zvakanaka sandibatsirowo munhu akagara sei doro ndinono gara zvakanaka patingaiteka ngangodose murume pamba izvi zvimasymptoms zvechihuri izvi zvakatobveta mumashure katomubata inini chaichaika ngatozvisiyi zvachose zvakanaka ndatiita zvakanosiya zvinhu izvozvo imamai mugarona zvakanaka todaita pamusoro ichangamiri makurukura
chokutanga mbonza pandatanga kutsanganura Ndateerera. ndane 12 years chigara nemurume Ndati ndabata mazwi ako. Unodaita sei? azive kuti ndine vana naye vatatu kubereka ndingatadzi kubereka asi ngaazive kuti vana vanoda kuendeswa kuchikoro vanoda kudya vanoda kupfeka ini namai vacho kuti ndinodawo kudya ndinoda kupfeka kana ndichivanyepera kuti vanezuva rakatengera mwana hembe kana kutengera school fees kuti mwana abhadharwa aende kuchikoro ndo ari apa ngavandipupurire pane pekuti anditi amai pazvitindi baba pamba amai ukada kuzvitanga uyu ndebaba pamba ndii nokusiya uyomboita sei womboita apa ndoti titaure zvishuwa zvaugaranga handisi kuzviramba asi nyaya yekuti Murume asiye bhake bai. Saka ndatinda kuti waguma kuti zvishuwa ndine weakness yangu. Weakness ndeyekutadza kutora responsibility yangu ndokuisa vana. Izvo zvakagona wahwanda nokuti ukawadza mashoko. Ndanotora ndaida kuti batwe pamusha yako ndasati pamusha mutemo. Kana waitenda ndinogadzisa ipapo. Zvinhu zvishoma zvaunoita izvo zvinooneka vakadzirikoda. Ukaida kuti acheke chinhu chese nemwoyo wake haana basa chaakuita iye waibvisa mari yake unanga achiona kuti uri kuedza nepaunogona kuti tichibatsirana. mamwe papo ndapatenda ndinoda kuti zvatinokuda izvi nhasi uno handitika inini ngangondipe nzvimbo yamusani sababa nditanga nhasi oziva neripoti yekuti zvazva zvezvo akatenda zvezvo kuti handisuzvitama ouya kudzoka kuti mupi muno asi yega handitosani sababa vana ndevangu inini zvisine pano zvakatogaita mashure vana ndevani Vana ndevangu ndeveritesi asi vakudzadzidza kumba kwenyu. yes but ngangondipo mukana wekuti kana pakatonzi vana vakanda kwakadaenda ondiudzosa baba handiti pano zvidakitika pavana ondiudzosa baba kwete kuti unozoona atoita Ngatibatsire. Zvimwe zvinhu zvinokonzeresa tega. Usatendere kuti mukadzi akusunzire. Iwe uchidya zvasunzwa nemukadzi. Mangwana uchadya zvisiri. Nokuti zvazvinoita kuona mai vakati ndikorokoza. Vanosvika kuchikorokoza, chikorokoza chinogozera kuramba kachino. Ko kana charamba wazodii? Kuti zvisazvitendere kuti udye mari yamai vaita 10 years vachikushandira iwe pasina zvauya uchitora mari yako chete zvienda kuti vaamadzimai andokupika madzimai ngaamunokwayo zvinobata yakati tutenge mahoka one munhu achinja ozingaita usukuvisi $10 ukuisa 5 bata ndenda murandu kuisana $5 kako to ndenda murandu ubata huku unoti vaparini ndakasvika kumba iri masino vamai ndemogara zvakanaka enda kuna sabhunga sorinotedza kugara zvakanaka ndakufambisai avo apa ndido baba venyu mhuri kana ndazvita ndichakumbira regere kwamuri murikonda mufarirawo anokudza kutyora inotosaina kuviri utorekadzi marinari yakakuitsirai asati waenda changamire ndokumbira kutanga kupedzisira nyaya yahombe inonetsa iwawa vakangojakwa chete wawa zvokuti wakasagona kudasa pawawa panodzi ndadzoka next time handinosarenda zveshuwa uyu akabva kunomachiramba mukadzi ndiwe iwe ndofunga ndikatomirirawo anzirekedza wawa kana kuti imwa ushoma ndaida kuti mukomana uyu munyatsoudza dambudziko riri kuitika paari nawo mazuva ano ari kukwidza noisi dzawo dzese dzinobva kudururwa tindogwedza kugara naye pasi kuti nemuzungu wadii kumurumira doro anotokutendera mushemushe kuti asi kuti zvinzwa ndakusiya achingobva ipapo kudoro anokonza zvakadarikidza edze
yaitatu isamvura awakusamvura vakanomera oregeza unoti wakuya zvakanaka mukadzi mwana mudiki wakumba pfungwa dzokuti awedzere zvinhuka kuti vamwe vamuone nezvinhu zvanenge achionoko vati akanyangara mukadzi siya kupfungwa zvezvo zvinokuchinjisa amene zvauchaitika chisumuka wende ku hanzi makawanikwa musina kupfeka mawinda musoro ichangami nekuti pakutokaanda mavari pasina kupfeka aitairwisana nawo saka next do akazouya hembe yangu ndo wangu atogarura ngotori usiku titorumba kwangu hembe iva vanhu vakabva saka akazouya achibata ndiako hembe yaitoseti nange akatoti ndaitofamba ndisina kupfeka ahembe wanozonduma wandandandangareko yokutadza kwenyiko ukazozvita futi Victor Bwana akazova